It's either unorora wako waunoda kana kuti isusu tokutsvagira. Aiwa titori free. Nekuti pakutodiwa muzukuru. Tete ukudze dzidza. Mungazvidawo here kuti unyatsa kuzoti bhutsu yako inopfeka everyday, bhutsu yako iyi size 7, unyatsa kuzoti bhutsu yako size 7. Umwe musi wozoti wakupfeka bhutsu yako yekuti gubu kuti asoti kupinda size 9 size 10. Kurumbotaura nezve. Tichitotaura nenyaya musikana wako uyoyo wakati wakaningirikina apo wavhura ndiwe apa aripiko wataitotaura naye tichidada naye apa aripi. Nyaya yekuroora nemusikana nebhutsu zviri kutoenderana tete nokutoti handichadi kuroora zviri kubatana zvakatosangana. Haini tete ini kwakutswanika vamwe vasikana here uroore mumwe musikana. Aswanika ungorora mumwe musikana kana zvinodhura zvekuroora plus ini tete ndoroora everyday. Hamusanyanya ndityira tete ndoroora everyday. Chirudziko kuroora everyday. Ukati uchiri wakakwana musoromo. Tete kuroora kunodhura. Imagine unotora mukadzi uchada kuroora mukadzi unobvisira mombe kumba kwavo pavabereki vacho vapedza kutaura kuti kanya rusosa wakanidzwa nani vachibvunza zvinhu zvavanoziva kuti makanidzwa nani tekenya ndebvudza ndisina kumbobata uchingobvisa mari dzese dzekurasa. Kuroora everyday tete kukecha imofunga mendikuudze ndikudire pachena tete kukecha kana kuita musikana permanent kana mukadzi permanent mofunga ndezvipi zvakachipa. Upenyu hwatiri kurarama tete toda kuti tete imi na baba vangu makakura kuma 1980 ukupa makaona pane chakachipa. Imi na mjara wangu maisa zviona isu tiri kuda kuvaka kumusha kuti mushamira sei makuma 50 years 54 izvo zvikatete makura but ndiri kufunza kuti mofunga chakachipa kuroora chii kukecha kana kuroora tete kuroora unobvisa mombe dzese mombe dzababa dzese ndinoziva ndinobvisa mombe dzamuri toda imimi tete kuti mubatsirikane kana mukarwara gumbo tete mototengeserwa mombe dzidzo mufara here ndatora mombe dzidzo ndinobvisira mumwe musikana wako musikana chapedza kutoda izvozvo kuti zvekuroora zvindindoroora kukecha tete handimbokupinzai dambudziko rokutora pfuma yaberekeka ndinongoti papay yangu yandoshanda ndotoka na 50 rand ndotongodi ndotongotora musikana wangu wayandibikira apa andoni kuroora iri good idea tete kwavazukuru zvevazukuru isu plus iwo kuzvara kumaniki ina ndigona angu zvavachengeta honai mari salary yandikuora tete mwana chasitanga ndudza futi kuti mapamba ari kudhura mushopo zvinhu zvacho zvakawanda. Wotoshingirira handi uri murume unotoshingirira mwana wanzvadzi yangu. Aiwa ina nditsvage dambudziko nondoda kuzoshingirira haini nangu tete airi dhimoni chete haini nangu anditsvage dambudziko ene nyaya haisi kuzoperera pano ene tiri kutoona kutsvagira mukadzi kana usiri kuda tiri kuendera kwamadzibaba. Aiwa ndipune muno